Unogona kuve uneimba but usina musha. Vana vakawanda vakavaka but anovaka musha ndi Jehovha. Kana muimba achiti hatina musha panyika, harevi imba yawakavaka, harevi kwaunorocha, asi anoreva kugara kwakanaka. Unogona kugara muimba yakanaka but usina kugara zvakanaka. Muimba anoti chishuwo changu ndechekuti nditsvake musha unouya, nokuti uno musha uyu tangove vafambi. Kwanzi isu tiri kutsvaka musha, musha une runyararo. Misha yatigere imwe yacho mune violence. Munhu anongovata achivhunduka, umwe havati mumba make, umwe anovata akatsamira banga achivimbiswa nchakuuraya, umwe anovata achirota madzikirira enyika ino, umwe akarongedza mabhegi anzibva pamusha panapa, umwe anonzi uri muroyi hapana zororo. As I speak right now, pane vari kutoviga kumusha, vakatonotora mutumbi nezuro, umwe akadzoka nezuro vachinoviga. There is only one home, musha watakanogadzirirwa, ndo musha chete usina nhamo, musha usina matambudziko, musha usina makuva, musha usina kuchema, musha usina avo vanoti kwasarai. Muimba anoti dai ndine mapapiro ndaibhururuka ndouya ndozorora. Nyarara muimbi, musha wauchauya. Jehovha akaugadzira, mwoyo wako ngaurege kunetseka. Nyarara muimbi, nokuti Mwari anoziva, Mwari anoziva nguva, iye achaita kuda kwake. Usanetseke, usacheme, Mwari uchaita kuda kwake. Kunyange washaikirwa nevabereki, nerera anochengeta, chirikadzi anochengeta. Nyarara muimbi, iye Jehovha uchakupa zororo. Ndo musha watakamirira tese, iye achakupa zororo. Mweya wako ngaunyarare. Jehovha anoziva nguva. Usazviwere pasi, usazviuraya. Jesu akakufira. Namata uti Ishe ichai kuda kwenyu, nekuti munoziva. Iwe hauzive, but God knows why. Achakupa zororo. Zororo kana chinga kutsoka. Chinga usanetseke. Izvi zvapera izvi, but Jehovha uchakupa zororo. Tipewo zororo Baba, taneta. Tipei zororo nekuuya kwenyu kwechipiri, muzita raJesu anotsoka nekusingaperi peri. Amen. God bless you. Hallelujah.